what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa, the Forgotten Veterans, chirongwa chiri kutaura nevarwi vehondo yerusununguko, vabereki vana Mujiba pamwe nana Chibwiro. Chirongwa ichi tinopa vanhu vandataura ava mukana wekutipa yatinoti eyewitness account, mumwe nemumwe mukana wekutsanangura zvakaita paakafamba napo munguva yehondo yerusununguko. Nekudaro pazuva ranhasi tiri kuzumba uko kwatateera amai mushayahembe kana kuti gogo mushayahembe, asi tichatanga nekuvadzosera kumashure tinzwe kuti vakakurira kupi nekuti mumusha wavari kana kuti surname yavari kushedzwa nayo pazuva ranhasi nde kwavakarorwa. Regai tipinde muhurukuro titaure navo. Amai makadizvi? Tiripo edu. Makadiwo. Tiripo. Kuri sei kuno kuzumba? Kuno kunofara chose. Anditi? Makarima? Takarimawo zvakaifanana nesu. Zvemakore enyu? Anditika? Aiwa, tinotenda. Iye zvinoda kutanga nekukubvisai bhachi rekwamushayahembe. Tombodzokera kumusha kwamakaberekwa. Makaberekerwa nekukurira kupi gogo? Inini ndakaberekerwa muZumba. Okay. Ndikakurira muZumba, ndikaenda kuchikoro muZumba, ndikaroorwa muZumba. Kumba kwedu nekwandakaroorwa hakusi kure nekure. Chikoro chandakadzidza ndakadzidza pamwe chete nomurume wangu. Okay. Iye akanga akatiitei mukuru zvake kwandiri nokuti waimboshayirwa mari. Achimbogara umboenda unofudzira wamwe mombe. Kana mari yawanikwa wodzoka kuchikoro. Saka akanga akati kurei zvishoma paneni. Taigona ndakaita namba 1 iye namba 2 asi anga asingandikundi. Saka kuti maingora mamuri panamba 1 ndaida mandiri panamba 1 handaikundwa kana nyangwe nomukomana. Asi kungoti chete inini baba wangu wakanga usingabhiliivhe zvekudzidzisa vana vasikana. Vakati vanasikana unongomudzidzisa uzoenda kunopfumisa rudzi rwowamo. Saka gore riya rekusangana kwemagrade 7 nestand 6 payapaya muna 1969 ndo patakatiri magrade 7. Saka ndakatongopasa, ndapasa kudaro asi hapana kwandakaenda, ndakabva ndachigara, ndagara zvangu. Mukomana wangu nokunge tanga tichidzidza tese akarambo achindirondawo zvikazonditsvaga bvatadanana. 2 years dzekundifambira, 2 years dzekuzodanana. Takaita 4 years ibva tazoroorana zvino naRodrick mushayahembe. Ini ndainzi Sara Chauraya. Handitika. Muchitaura nemukomana handiti muchinzwa achiti ndonzi mushayahembe, makambomubvunza kuti iwe seneme yako yakabva nekupi? Handinambomubvunza sevanhu takangokura tiri pamwe chete. Asi vatezvara vangu ndo vakachizotaura nhoroondo yekurarama kwakaita baba wavo. Waiti baba wavo wakararama iri nherera yaichengetwa kwaana sekuru. Wairara mudanga rimwe chete nembudzi. Nguva inovharirwa mbudzi
ndonguva yavaivharirwa wopiwa kasadza kavo wodya wopinda mubudzi worara unozovhurwa mangwana kuseni panovhurwa mbudzi. Saka wakachizoti wakura vamwe vemudzinza rongodzidzinza unonzi wagururi ndowakachizoona kutambudzika kwemwana wakati tipei mwana ndokubva watsvagira basa kwawakaenda unofudza mombe wachibva wazopiwa mombe idzi kuti dzoberekana wachibva waita munhu akanga atoo pamusorosoro anzi wakatenga pfuti yawaivhimisa mhuka. Vanoti kare ikako munhu aivhima mhuka achiuraya nhoro negirikini neananyati saka aitove munhu akanga ari mupfumi anga ari pamusorosoro saka vachitanga kupfuma neizvozvo nepfuti yavo vakaita munhu ane pfuma yavo vachibva wazorarama wapamba vaitawo musha wavo. Saka vachibva vaita vana vavo vatezvara wangu wengwani wanin'ina wavo 3 ngati 4 nehanzvadzi dzavo. Saka wachibva wazofawo wachisiya mhuri yakadaro. Ndofunga ndopakabvira ndoita kufunga kuti ndofunga ndopakabvira zita rekunzi mushaya hembe nokuti vamwe wacho vazhinji vanenge vachinzi gururi ivo wakachibva wazochiti mushaya hembe kubva paunherera iwoyo. ya Handitika muchikura imimi munzvimbo ino yeuzumba nyaya dzezvematongerwo enyika tisati tapinda kana kuti muhondo dzakanga dzakamira sei? dzakanga dziriko kwakava kune nyaya nengiki nebato rezapu takariona tichienda kuchikoro. Zvakanga zvakaoma panguva iyoyo. Pane vamwe vanhu vanzi zvakazvisiri zvokuti munhu wanotsvaga mwoyo womunhu kuti ari kuita zvipi kwete ukangowengwawo waingowengwa. Baba wangu waiwengwa wachinzi ndichombe vachipiwa waitwa zita rekuti chombe norefanana kuti mutengesi. Saka baba waizvishandira zvinhu zvavo wakanga wasina ushamwari navanhu vakawanda waizviitira zvinhu zvavo baba wangu. Wanga wane barika ravo remadzimai matatu amai vangu namba 2 kuzoti mai guru kuzoti mai nini mumashure. Saka wakanga wasina ushamwari navanhu vakawanda. Saka waiedza kutsvaga vanhu mhosva munhu uya chombe anoda kuuraiwa anoda kudivi. Saka mhosva wakabva waishaya. Kuna vamwe waizomirira kuti munhu akaiteiko munhu akatadzeiwo svikira vachibva vazonzi aiwa takusunungurai nguva diki diki ichibva yapera hondo yacho yezapu tichibva tapinda mune yezano. Handiti panguva iyoyo masoja aSmith aimbofamba achiuya kuno kuuzumba paitwa politics dzezapu. Pamwe kuti takati tiri vadiki hatina kumbowaona. Hatina kumbowaona asi vanhu ndiwo waingoita zvawaiita zvemabato. Pamakazotanga kusangana nemasoja aSmith muchiri kuarangarira? Takazotanga kazhinji kacho ndakazotanga kutoyaona munguva yehondo. Munguva yehondo iyo ichimurengai. Muchiri kurangarira here pavakauya? Ndiri kurangarira. Chii chakaitika musi uyu kuti muzovazotanga kutaura nemi kuti muchiona kuti zvechokwadi ava ndivo vanhu vari kurwiswa nemagandanga? Takanzwa kutya. Wakasvika futi vari varungu tichityauka varungu purazi tichitya pfuti dzavainadzo. Wakasvika wakatisvikira pamba pedu ari masikati tatobva kumunda wasvikira amai vangu vaikuya dovi vekuti vaise mumuriwo vobva vakuchikumbira tipeiwo dovi. Zvikanzi amai vachipindura vachiti aiwa ndere vana vangu rinowirirana nevana vangu handina rekukupai tipeiwo titakure zvanzi hazviiti ndere vana vangu because taitya nekuti magandanga takanga tayaona. Ndovanhu vatakatanga kuona. Saka ivo vakanga vakuchibvunza zvino kuti makamboona here magandanga. Isusu taipindura chiti hatina kumbovaona. Hamuvazivi magandanga? Hativazivi vasati tavaona. Asi takanga tavaona kuburikidza nomumwe baba wari panzapa wakatomira pamusoro pegomo iri riri papa iri. Ndiwo munhu akatanga kuona materoristi achisvika kuno
wakamira pamusoro pegomo waikadaidzira akati vanhu vese nditeererei teererai kwauya vanhu vanonzi materoristi vari kuda kubikirwa sadza vanhu vese pamusha pehapenge mungapabve pureti yesadza mapureti esadza nemuriwo muuye nazvo tisangane kugomo uku tinowapa chikafu anenge asina kuuya amheno zvake saka ini ndanichakatongoroorwa yaive 1975 ndakaroorwa 74 asi ndanisati ndakumurume ndanichiri kuwana baba saka ndomatangira atakaita kuona masoja akuchifamba zvino anzwa neunyere kupe kuti uku kwakasvika chii kwakasvika magandanga saka musiyo ndobva mazongoenda tobva taenda nechikafu kubvira ipapo zvazvatoizvo kana wauya tichienda nechikafu kana wauya tichienda nechikafu svikira masoja achibva azozvinzwa unzi uku kwakasvikira machii kwakasvikira magandanga saka wachibva wauya kuzosunga vanhu indo pandakabva ndachitiza kubva kumba kwedu takaita totengeswa unzi ivava ndo vari kuenda nechikafu pandatotengeswa kubva ndauya kumba kumurume wangu ndopandakabva ndagara. Okay. Handi pakashedzerwa nababa vari panze apa kuti munhu wese bika chikafu uene chokugomo makaendawo kugomo musi iwoyo nechikafu munhu wese waitoenda ndokunodzidziswa hondoka ndokwataidzidziswa pamwe munotorarako muchidzidziswa huchiri usiku kusati kwachena monzi chidzokerai mudzimba nekuti munguva yehondo taiti masikati taigara takatowanda usiku ndonguva yataizochisununga kufamba saka vachikudzidzisai magandanga vaiti chii musi iwoyo waingotidzidzisa kuti isusu tine nyika ino ndeyedu ava vari kutitonga ava havasi varidzi wayo inyika yemadziteteguru yedu takudzidziswa zvanambuya nehanda zvatanga tisingazivi zvanambuya nehanda anasekuru Kagui nzevai ndivakuru vakatanga nehondo ino yatiri kurwa izvozvizvi yekuti tirwire nyika yedu tinofanirwa kubatana kuti tigone kuitora nyika iyi kana tisina kubatana hatikwanise kuitora. Handi pamakazotiza matengeswa mako yaumurume chii chakaitika ipapo? Vakangokushayawo zvazvisina basa vabereki vakasvikirwa wachinzi vana venyu vari kupi panapa usikana vakati vana vangu vakaroorwa kudhara handina mwana musikana pano handina mwana musikana takatiri tu kwamaiguru kwai kune musikana wakaenzana neni akanga aroorwawo ini ndaroorwawo anzi hatisina vana vasikana vakaroorwa vakaenda kuvarume vanogara kuHarare saka asi makachigara kuno ndakabva ndazoendawo kune murume wangu murume anga ari kuHarare ainge ari kuHarare ari kuchipurisa ikoko murume akakurorai paakakurorai anga atomupurisa kuti anga asati amupurisa anga atomupurisa kudara akamupurisa makambo chakaita kuti ajoine chipurisa chii kwaitongojoina basa kungoti unzi kune basa rechipurisa otojoinawo hondo isati isati yauya muno muarea muno isati taiziva kuti kune hondo yechimurenga saka makabva mazenda kuSosbury kumusha makazodzoka ndakazodzoka kusvikira ono tipinde mumakipi takapinda mumakipi ndiri kuno kumusha tigare mumakipi tibude tigare kusango uku kwataigara chii chakaita kuti mudzoke kubva kuSosbury kubva kuHarare nguva yayo kayainzi Sosbury Sosbury chakaita kuti mudzoke matombotiza kuno kumaenda kumurume maakuzodzoka futi kumusha taingogara wakakuti munhu une musha wako vabereki vari kumusha vabereki vangu vari kuno vabereki vemurume wangu vari kuno saka nguva iyoyo vanhu taingofarira kudini kungoita zvinhu chimwe chete kana iri dambudziko tiripo pamwe chete takatogara zvakanaka tigare mumakipi hapana chatakaona takagara zvakanaka navabereki pasinawo kumagana kachienda donation dzaibviswa tichibvisawo saka takanga tisingaseparetwe kuti ava vakazoti vamwe vaida kuzvitaura zvavo saka comrade aibvunza kuti
mune nguva ngani muinawo ini ndakatointerviewa saizvozvi zvikanzi imi ngei muri kugara kunoku muchirega kugara kuna murume wenyu ndakati ndoda kugara kuno utirwe hondo katiri muhondo urwo pamwe chete newangu zvikanzi ko hamudi kuenda kunogara henyu kuHarare ndakati aiwa inini ndinogara kuno zvikanzi ko lese Magananga akauya nagirikiri masoja akauya vanotokuzivai ndakati handitozivane nawo kana vamwe vakati ndikugara navanhu vasingaite divi ravo harite Magananga akati vane mhosva yei taurai mhosva kana pane mhosva yavakaita zvamanga muri mumakipi maimboya ndege here dzichibomba hanzi aiwa murume wanga asingauye here hanzi aiuya donation aibvisa here hanzi vaibvisa ane chikwerete here chemadonations hanzi haana zvanzi zvino chamungati munhu akaipa chii mwoyo wake wakanaka murume ari kutozviziva kuti kune hondo ichimurenga mudzimai ari kutorwawo ari kuno saka isisa wanhu wedu hatina mhosva nawo pamakadzi endai kumakipi zvakafamba sei ipapo patsana kutoti makauya muchinzi chii pamakaniswa mumakipi patakaiswa mumakipi vakangofamba masoja ekwasimeti vachiti vanhu ibvai mamisha endai mumakipi nemazimota aitakura vanhu nezvinhu zvavo chimaningizwa kutakurwa kunoiswa saka vanhu vachibva vaunganidzwa panzvimbo imwe chete pamiri apa pamiri panogara panana abambika nga pakaungana vanhu vese nzvimbo iyo saka titori padhuze nepakipi zo tori padhuze nepakipi inini hangu ndini ndakazotsvaga stendi kuno kumberi kuno nikuona kuti tisi wakuru tofanira kubva tosirewo wadiki saka upenyu hwemukipi wanga wakamira sei wakanga wakaoma taivharirwa mukipi 6 o'clock dzakachaya hapana achabuda kana kuti 6 o'clock dzakachaya hapana anopinda kana padzine dzakuchairapo vazhinji kacho waitomhanya kuti dzichaenda svika ukaoneka kunzi uko waipfurwa saka chikafu chemagananga mama uchiendesa sei zvakaoma taiti tichienda kumunda kunorima ka pakukohwa paipai handii pana mazigoronga ndinoti mayati depression taichera gomba rinoenda uko hakupinde mvura kanyangwe zvodii hakupinde mvura saka ndokwataiti tichikohwa chibage kana mhunga kana tichiisa ikoko patinozobuda kana tabuda kuti tichienda kunoswera kumunda kana kuti kunoswera kunze chikafu chinenge chiri ikoko takawiga ikoko imomo pazasi apo pane chibako chiripo chatakanga takaisa futi chimwe chikafu masaga taizobva uko kutigara musango tichiti nyanya usiku toya totora chinodhura uko tichiningirikina kudhura tichitwa tichisefa nemasefa tichiita hupfu ndikuona pane paita makagara mukipi nemusango takatanga kugara mukipi tobva tazoburiswa nemagananga mukipi tobva taenda kugara musango saka magananga akauya akati chii musi iyoyo kukipi akati zvakafamba sei kuti muzobuda mukipi nokuti kipi kainga nzvimbo iri protected ndikwanga kuine kefyu aiti so kana ari masikati saizvozvo handiti ndinenge tabuda anosangana nevamwe vanhu ana mujibha ana chigwedu otaurirwa chikafu tikutora kuye kwatakaviga vanodoko chikafu chiti wobikirwa pasadza vachidya kana hupfu unohubereka kunge mwana paunobereka mwana kumusana zviya zviya apa pasaidi hapanonga paipaka nehupfu mwana wangu bereke ndobuda hupfu iwohwo hautenda kunobikira magananga ndo plani dzataita saka ndipo vakazoya vakati imi mubuda mukipi nhasi uno kipi ichatsva saka mayuti ayobva ataurira vamwe vanhu ndobva watapidzana asi mabudiro pei pasina vakachizouya manje vakachicheka waya
wakacheka waya achibva wapinda wachibva wati pawasvika budai vanhu votobuda piti madhiye aya akanga watodini watoudzwa nevamwe kuti nhasi chipi chatsva nevatengesi iwo bva watotiza kuona kuchikomo chekuti maona pane dhibhi uko anenge pane chikomo ndokwawakaenda iko madhiye ndokwakaenda kunohadhawo amberi tikubuda hedu tichitiza ava vatodi watiza kudhara watotiza zvodai musina kutoenda nepakachekwa newaya makatoenda nepagedhi taitoenda taitobuda kwaingowe kutya vamwe waiwana pakachekwa waya vamwe takaita kutokwira kudai toenda pane pamusoro ine minzwa iyi wotanga kuchidzika futi naye kapasi vana kumusana ndokutanga kuchigara musango imba takatanga kugara musango mama unotozoonana musango imomo pamwe after 2 days hapana imboziva kuti mumwe aripi vamwe wairasa vana kana ukangoona mwana womwe waingochengeta imakamborasa here aiwa handina mama ane vana vangani baba ndayane 1 mami ne 1 maigara sei musango taigara iko kwataiviga munhingirikini taiviga kana mapoto okubikira ndozvataitora totora izvo zvimwe zvakasara zvichitsva kukipi zvakasara zvichitsva nedzimba muchibika usiku masikati maiswera makawanda taiswera takawanda nokuti kana masikati kana mukabatidza moto hutsi hunooneka saka ndege dzaibva dzaona kuti hapane hutsi takatozombobhomberwa muchinda wataive nawo waive muchinda nemunin'ina wavo nemwanakomana wavo wakaurayiwa tiri muchikomo chimwe chete waona kumanherunherwa kuti tsva hutsi ndege dzichipfuura waitsvaga waiba mombe saka wakati ndofunga ndo vanhu vanoba mombe wachibva wabhombiwa tiri muchikomo chimwe chete imhuri yekwani imhuri yekwanyadava wapa baba mwana baba nemwanakomana wavo nemunin'ina wavo vakanga wakato nevaroora vakanga vatorimo mubako rimwe chete muroora hwanindi akazobuda mubako akasimudza maoko akati regai kuti uraya tiri wani tiri kutotambudzika hatina pekugara tiri kugara musango ndokubva wazoregera kuuraya vanhu nesu dai wakada kuti pasina izvozvo taifanirwa kuurayiwa musi uyu nokuti taka tiri muchikomo chimwe chete takangosiyana zvemapako makawana sei mapako aya munoyawana kana maakutambudzika kwakava kune masango zvokuti kwava kusingarimwi kuseri ikoko kwava kusingarimwi yange iri nzvimbo yaitongoti kupfudzirwa mombe ine kana waiti ukafudza mombe kana mukatoirasa mombe hamuchaiwana inenge yatojyiwa imi penyu maigara nani kuti murume anga arwara atesvara wangu nani aba munini wavo vari vakomana vari vana vari vana ndakaroorwa inini vakomana vachienda kuchikoro ndivadaigara naamweni wangu saka makomeredzi maita sei manje pakudii pakuvapa chikafu nekusangana navo vachiita zvavaita taivapa chikafu takanga takubika katiri musango tichibika tichiuya kunotora kwatakaviga chibagi tichienda kwamutoko kunonzi kwagurire kumheru kwakune chigayo saka ndokwataenda kunogayisa upfu kana kuti kudzura muduri kana tadzura tonyika mumvura chopfava taakuchidzura futi tichisefa upfu muchinanika upfu wacho chona chekubika komasoja besides muso vakazouraya vana vakati vanhu vabuda mukipi vaenda kupi handizivi kuti vaiti vanhu vari kupi zvavaita vanhu vaityanana tikatarisa macomrades vaitobvunza vana chimbwedo kuti makamboona masoja here masoja akapedzisira kusvika kuno rino handiti wopuhwa purani nana chimbwedo avawo manhigirikini masoja ukasvika vanoda kubvunzwa kuti makamboona here nhigirikini vana chimbwedo vanga vasingavaoni vaizoona vabereki manje makamboona maganaga here vabereki vaizotiwo
hatina kuvaona asi vakazoguma kutoti takavaona vakaenda nepapa takaona atamboona wapfuura akatongodaro masoja aya haachadini haachaenda naikoko haachaenda vakutochinja nzira makomoredziwo waibva wazoti isisu regai tichibva pano kuti tinokuuraisai isisu taakubva pano tikagara pano munourayiwa ndo maitiro awaiita saka yainzi gorilla warfare vaita kunenge kakutizana ndinoona kuti zvinenge zvaitsvaga kusevha isisu tisina chatiinacho gore ramakapinda mubako kana kuti mwedzi wamakapinda negore ndirini aive 77 muna kuti July kana kuti August vanenge July 5 July makazobuda rini takazobuda 78 naNovember ndipo takazobva musango mvura yekunwa mumapakomo mune mvura manga muine mvura mune tusipiti tausingapere mvura nyange chiri mumvura yaiturimo nekarukuwa kakariboka taitonogeza kasingapere mvura nanhasi kariko vanhu variko vakazogara nzvimbo iyo vanotorima zvokuti zvemagadheni vachitengesa panga pasina here zvechivanhu kuti mashiripiti amaimboona musango imo manoratidza kuti muri kuchengetedzwa nemidzimu yenzvimbo akanga arimo karukuwa kandikutaura ndakachinzi musageze nesipo ayaimbopera yairamba ichierera musageze nesipo tochizoti mumapako mataigara tairumwa nenda inda muzoitaura kuti inda iyo tairumwa nenda dzinoruma mbira dzemugomo dzedu dzaitiruma asi hapana airwara nyoka taigara nadzo rimwe bako ratakanga tiri amwe mutoriona rakaita muya zinonga rakaita murwi imimi nekuti hapana kukuenda mugarwa imomo museberera woko hapana zvaiitika pamutongoona mutsetse mazimutsetse kana pamunorara pamunoti takurarama toona mazimutsetse enyoka asi kana kuzotoiti iyi ndapesana nayo kana ndaidarika nemakumbo karo amuioni mumwe musi ndakanga ndiri ndege ndambodedzwa nemagandanga akanga auya ndibva ndatumirwa mayuthi wataura izvo zvokutengesa zvokunzi muno mune mukadzi womupurisa ati kugara naye andendaimawadaidza ndokubva ndauyamba ndatorwa saka atezvora wangu waripo wasipo wangu wabva wozodzoka ubva wanzi ko maiguru ari kupizvanza wadeedzwa kubhesi wadeedzwa kwakanaka zvanzi amai wangu wachitorwa saka ininiwo manje paya ndakaenda uko ndasvika ndabvunzwa zvikanzi imi muri mukadzi womupurisa ndakati hongu makaroorwa rini ndakati hondo isati yasvika ikanzi makagara sei naye ndakati ndakagara zvakanaka ndopaichizobvunzwa futi kuti imimi vanhu pano chamunoona here problem pana amai avo zvikanzi hapana zvikanzi ko muri mumakipi hanzi hapana ko imo muno mumapako zvanzi tindori nawo tione mabvi enyu akafugira mabvi angu zvanzi ndozvoenda mukadzi womupurisa here mukadzi womupurisa anooneka kuti vanokorobha dzimba saka imi muno mabvi akatofanana nevamwe muno hamuna mhosva yamuinayo saka aiva achienda izvenyu manheru tine murari munouya munzoke kumurari zvakanaka ndokubva ndadzoka ndobva ndasvika uko baba wasvikawo manje ati zvarangonza kuti muroora aenda uko ndopa wakabva wateerawo ndawirira muroora wangu zanzi aiwa muroora adzoka kumba adzoka kubako kwamuri
baba ubva wadzoka vatapesana tosvika uko tonoona mai vabika sadza todya sadza ndakudzoka uku ndikasaenda zvinozonzi waregerei zvandauraiti endai ndobva ndadzika apa zuva ratonyora ndobva ndadzika Gomo chienda kwaendwa kwacho tosvika haiva yaamorari zvaiva norara vachiita muzoti kuma 3 kuende patakazonzi chiendai ndobva ndakafamba kufamba ndakukwidza Gomo ndaitofamba pane chinhu chaitofamba padhuze neni ndaingofila kuti chinhu chacho chinenge chihombe nemutsindo waiitika ndikamira kuti nditeerere kuti chiya pamwana ari kumwana anozobatira ndikuzoti pano zvirikiitika ndakamira so chaiva chamirawo ndikafamba chiva chafambawo mumwe ndakungoti ameno akambokura chinamata Mwari inini imunondichengeta ameno chingofamba ndasvika ndakana ndisvike pabako ndotopinda amwena wangu ndikaona wakaita ngugara kudai wauya kana muroora ndikati andauya ndopinda zvangu ndopinda ndorara mumwe musi zvisati zvaitika izvi mumashure baba wakati ndoda kuti ndikuperekedzei kwauri muyenyu munomupiwe mari titenge sipo hatisina sipo kunoku akati handiiti sei vataenda ndenomunin'ina wangu ndoda kubva ndanomusiya kuna nahanzvadzi agare kuHarare achienda kuchikoro takafamba ini ndenge ndiri pamberi munin'ina wangu pakati baba ati zvirangu mumashure tiri kufamba kudaro taiti tichifamba waidza kuti tsakata wangari usiku taingorika kuti kuma 9:10 kuyo makutobva panzvimbo tainokwirira kunyadhiri ndokwatainokwirira ubva ndamira zvikanati zvarwangu amai ngei mamira muri kutya here ndikati ndiri kutya hanzi muri kutya here ndikati pane chiri kufamba hanzi hamusambotya takatochengetwa titori newakuru watinawo izvozvi kana ari musoja ari kutotyawo kuti tiri magandanga kana ari mugandanga ari kutyawo kuti tiri musoja zvitireva kuti tine vanhu vakatichengeta musatya chiendai mashure ndiende pamberi baba ubva waenda pamberi ndamumashure munin'ina wangu ye pakati takafamba kupfuura kwese kunoku kuyambuka kuenda takunosvika kunyadhiri risati tasvika vanhu avaba tinofanira kumbozorora tatsauka pachikomo kubatidza moto baba vangu vasingarari vachitenderera panzvimbo yatakarara tenderera kuona kuti kwakamira sei vanhu ikoko wakanga wari isusu taita musango ka iwo wari mukii zvikanzi nababa zvinokunze kwachena hazviite kuti tifambe tofanira kumirira 6 o'clock kuti akadarika tozofamba tiri muchikomo imomo tagara kwachena izvi ambera uko kuwavharirwa mukipi ite zvangu aifamba achizurura mombe mumatanga tichienda kunyadhiri vanhu vakavharirwa ka vaiva tokuma 9:10 patakatangawo kufamba vanhu vakavharirwa achifamba achivhura mombe akati tasvika panyadhiri tezvarangu otenga chingwa tokumbira pokubika tii tomwa tii tobva takwira mabhazi ana Farai Uzumba ana Shiri Yekutanga ana Kumuka nemabhazi anga ariko tobva taenda kuHarare patakadzoka ndopatichiti takadzoka manheru ndopatakava tasangana netsaona iwawo akabhombiwa nawo muchinda tikabva tazofamba kuenda kune bako iroro rataizogara riine nyoka mukati muriwo maita sei muchigara mbavo muriwo kumagadheni taive kumagadheni koshanda plus kwanga kune mombe dzaiurayiwa waiba mombe mumapurazi vakomana dzichiurayiwa oti chitaka wachitenga ne5 cents liver chidya 60 cents banda uko 40 cents nyama hatina kumbonyakuita nhamo yemuriwo akana nyama takadya
kubvira tichiri mumakipi dzichibiwa chiita kuti kana maisasika moicherera mugomba rematinoraisa nemadoto moisa mumaplastiki fertilizer ekare anga ari maplastiki ka toimoisa imwe mosunga mocherera mumanhingirikini mugomba remarara kana maakuda kubika manheru motora moisa pamoto mochisa nyama takadya. Hapana here wakamboonekwa vainayo nemasoja eWarSmith? Hapana hamene pamwe dzimwe nzvimbo asi kunoku hapana. Kana wakangobatiwa wane mombe hakuna. Saka ko ave kuzobhombwa wachinzi vawanikwa vachinzi vachifungidzwa kunzi vari kuba mombe, yanga iri nyaya yekubatidza moto? Inyaya yekubatidza moto. Wakaona hutsi kufungaira vanhu vachibika kwakumanheru wangu wati nonokei kubika. Isisi ipapo ndo patakaonekwa nemasoja. Toona masoja ari kutofamba pasi, ari kufamba isusu tiri mugomo nekanzira katinosvika nako patiri. Takapinda mubako zvinoita madzvinyu kupinda mubako rakatiwo ndo zvatakaita. Inini ndakatsamira ruoko rwatezva rwangu kudai. Ndashaya nepekuisa musoro zvikanzi samira hako mwanangu tozokudzana kana zvichinge zvapera. Ndakatsamira ruoko rwababa rwatezva rwangu. Chiona masoja acho akatozviona kuti pane vanhu asi nokunge wakanga asarenda uyu kuti aiwa tiri wanhu tikutotambudzika. Saka wakangopfuura wachienda. Hapana zvawakatiita hawo. Makazobva mugomo zvaita sei? Kumapako ndakazoburuka mumapako kwaka kwakuchitiwo masoja haasuda kutiona tiri mugomo wakufamba famba kubvira pakaurayiwa wangu wakuziva kuti mumagomo murikugara vanhu. Kana amanheru magananga ari kuti kwidzai gomo taiti kana amanheru tokwira mugomo, kana kwachena todzika pasi. Yange yaNovember iyeyo hatina mapadza tingorova zvigwenzi setikuti tiri kutema madenhero kuti tione kurima magwenzi. Saka zvichibva ipapo ndo pakabva papinda musizifai. Handi pakasungwa baba munini? Pakasungwa baba munini zvakaoma. Inini ndakanga ndakuHarare, ndadzokera kuHarare. Baba munini vari kununa namai. Zvaba mudiki zvakaoma. Wakanga wazotumwa zvazvo kutaurirwa manje. Wanga wazonzi ndai munotitorera ndofunga mari kunyadhiya. Saka wachibva wasungwa kusvika kuti amutsauka. Wachibva wasungwa wabatwa kudaro. Yaba mudiki yange yakaoma. Chandakazonasa kuzivawo inini wasungwa waiswa kuchikurubyi. Taenda kuvaona baba mudiki. Tasingabvumirwi kuti kuvaona kuti tokuona vari kuri wakasunga. Wakapfekedzwa hembe dzeredhi. Wakasungwa wachisiririsa zvekuti kunge watarisa nenge uchingochema. Amai nababa kuuya kuzovaona. Vakauya kuzovaona variko kuchikurubyi. Wabva kuchikurubyi ndipo wakafunga kuti regai tiende kun'anga. Ndipo wakaenda kun'anga inogara kunzi kwakatsukunya kumhiri kwaMutoko. Ndokubva wanzi mwana wenyu anogona kubuda. Ena uyu mushonga uyu endai munobika sadza. Ukabika sadza munobika amai muchitaura kuti mwanangu ndudzai toda kuti uye udye sadza randaita sei randabika iri. Uya utodya sadza irori. Mari kwidibira neriri mundiro yechibhoyi. Mari kwidibira nekanhingirikini kacho zvakadaro. Wobikirwa muhari yechiwanhu. Saka ndo zvakaita sazvo. Saka raingogara kuchoto hondo yese. Nguva yese yavakagara ikoko iro rakakwidibirwa kuchoto. Vamudiki ndokugara uko wachinzi watongerwa rufu kana kuurayiwa. Wachibva wazoiswa kuDheba muRimandi. Vakagara variko chienda kuvaona.
inini pamwe murume wangu inga paRodsfield ndopatakati taanemba manje yekugara. Saka zoti one day ndakaona bamudiki vayo watosvika, itorwa nehana kwa bamudiki zvaita sei, zvati ndabuda naiguru ndabuda, takafara kwakafara pamusiwo nemanext door akafara tagara. Bamudiki vanga watowana basa kuPWD ndione baba wauya andai kuzotora mwana wangu, wakanga vari kuda kuzadzisa zvawakanga wamboenda kuya mukoma akati zvino mamutora, regai kumutora musiye, zvanzaiyo ngauye ndiende naye kumba. Ndobva watora ndobva wadzoka nawo kunanga kuya, kati mwana wangu uyo handizozivi hangu kuti wakabhadhara here kuti wakabhadhariswa zvakaitawo sei, handina kuzozviziva. Tagara tasarako kuRodsfield mazuva tione wauya manhigirikini masoja zvikanzi Rodrick tiri kuda munin'ina wako. Munin'ina wangu haasi kukuno, akaenda kumusha kudhara. Hanzi akaenda rini? Hanzi akaenda kudhara. Baba wakauya wakamutora wakaenda naye, hanzi tiri kumuda. Hanzi ko munomudirei? Wakaita zvekuti kuda kumupinza basa. Ini handichavziziwa, handizivi kuti kumba iko ari pai. Zvanzi atotoenda tese kunomutora. Takarohwa nehana, takatambudzika. Zvino nehondo yeiko kumba uko kumusha uko wakumutora wanomuitisei? Anopona here murume wangu? Ndataura nemamwe madzimai emapurisa imomo, zvanzi hazvinetsi, tinokupai mushonga. Pano kamushonga kanonzi kamupedza mhosva, kuti kana une mhosva waibata. Ndakati shuwa, zvikanzi ndakapiwa kamushonga kaya kadiki diki, zvikanzi ngaise muhomwe. Waisa muhomwe, wobva watorwa nemasoja wobva waendiwa nawo, wobva wasvikira kujoko. Wasvikira kujoko ikoko wobva warara. Mai vangu anasvikanzi tiende kuti uda unotora munin'ina wako. Zvikanzi ko muchamutora munin'ina wangu unomudii? Zvikanzi handiiti tokupa futi. Tabatawo futi haungaenda usina chauyi nacho. Murume wangu apuwa futi. Wauya wabva kujoko kuya kunoku nemota, wasvika panhumbi papa waigara naamweni wangu, waona mota iri kusvika. Handi tichingosvika mota pamusoro nhigirikini helicopter dzabhurawo dzichitenderera. Saka hanzi vanhu vakatanga kumhanya. Iye antaura kuti ndakatomuona Dudzai achimhanya. Kuti Dudzai uyu hanzi ubva angodzika nekurwa kunoku. Handibva ndasvika pana amai, zvikanzi hanzi famba unotaura naamai avo, wenga utonzi wapfurei? Zvikanzi kaenda kati ndiwo amai vangu ivavo, so wapfure. Ndokubva waregerwa. Zvikanzi enda unotaura noti tikuda munin'ina wako. Handibva ndakasvika ndakati amai, tauya kuzotora Dudzai, ndeyawiriwa. Imi musambobvuma kuti ari kupi? Taenda kumuona kuti aenda kwakati. Hatisi kuda kumutora, akatotorwa. Handifunga kuti pane chakanaka. Pamwe hamene dzimwe nyaya dzakanyuka uko. Ari kutaurira amai. Ivo vakamira wamutungamidza. Saka hanzi vanga watobika manhanga avo. Ndikati amai ndipei manhanga, wopakura mari yavo yemanhanga wandipa ndoisa ruoko ndenachidya kumwawa wangu. Zvikanzi aenda zasi kukwana sekuru wake. Ivo ndokubva waita sei? Wati handei zasi kubva wapinda mumota wadzika uko. Zvikanzi aiwa aenda ambuya wake vacho auya kuzoona vari kunyadhiri, vari pamubhedha vari kurwara. Zvikanzi handei kunyadhiri ikoko. Wadzoka kuenda kunyadhiri. Wasati wasvika pamakoma ari apa padenja apa, ndobva wakakandirwa grenade papa. Ubva yapotsa mota, ubva yakandiwa rimwe, varapotsa futi mota. Ndokubva waenda wadzokera kujoko. Wasati wasvika kujoko wakasvika kunyadhiri. Ndokubvunza hanzi tiri kubvunza Maikatsande, zvanzi handiri muno. Zvikanzi tiri kuda Dudzai, hanzi auya kuzokuona ikono. Zvanzi Dudzai akaenda kwamutoko kumusha kwedu. Zvanzi manje toita sei? Tiri kumuda. Ndiri muchipatara ndiri kurwara.
murume wangu zvikanzi handei kwamutokusanzi handikuzivi nekumusha kwagogo ava handikuzivi kwambuya ndikubva wadzoka zvavo svika kujoko warara futi kujoko funai mangwana ndokuzodini ndokuzochidzoserwa kuharare uko ndakuneseka kuti zvino munhu atoita 2 days asina kudzoka pachine chakanaka ndangoti mwari ka makaporesa mumwe mwana mumwe ndamataura iwe zvinoita here ndichingoponesa wese hayo handizoona wasvika kumanheru takafara nemanext do akafara tikaiti anenge mabiko okufara kuti vadzoke ndo nyaya yacho yabamudiki pandinogumira kuziva handiti tichitarisa isusu nguva yehondo pamunoti zuva iri ndo ratingadai ini nemwana wangu kana kuti inini ndakafa ndipapi ende chii chakaitika zuva randingati rakanga rakaipisisa izuva iroro ratanga tabva kuharare tichibva tasvika pakapfuriwa wanana muchinda nokuti masoja taitoyaona akabata pfuta ende ari kutsvaga isisi pandakatsamira ruoko rwatezvara ndosayambingisa musoro mubako ipapo ndopatangadai ndakafa ipapo unonyatsonzwa kuti mwoyo unotonhora kutonhora kuti chechecheche makazomboitaura here nyaya naatezvara yekutsamira naruoko kana kuzomboitaura kana kumbozvitaura kuzvidzokorora mama akunyarara hatina kumbozvitaura hapana kazotaura nyambowana mai handidaipo hapana kamboidzokorora zvakangopera zvakadaro zvakangopera zvakadaro zvakangopera zvakadaro mune imwe mhuri here yamuchiri kurangarira kana kuti vavakidzani kana kuti vamaigara navo vamutoziva kuti ningi naningi vakatsakatikira pahondo yakati ya varipo ipapa apo pandiri kutaura kuti ndakanzi mudzoke tizorara tiri pamorari ndichizofamba usiku ndichiti pano chaifamba ipapa apo pakatourayiwa vanhu tiripo takatarisa kudai munhu akatengesa musuwa uripiswa kipi munhu akatengesa kutaurira madhiye kuti tizai hanzi kipi ikatsva nhasi ndomusuwa wakaurayiwa vamwe wataitita sekuru kwasekuru wababa wangu vakanga vaita kutenderera musoro vakati pakatsva kipi wabva waenda kuno vanhu vari mukipi ubva waenda ikoko unobvunzwa nemadhiye ikoko wakutaura vanhu vakatiza vari kugara mumakomo gomwe rinonzi china unonzi gomwe rinonzi chii ndopavakaurayiwa ipapo waniva wari true zvanga zvakaoma tozobva ipapo takazoenda kune imwe morari zvakare yakaurayiwa vamwe baba vedu vamanya kupfuka vakaipiswa nemapurasitiki kusvikira wafa vachidonedzwa mapurasitiki vachiimbirwa dzimbo pubvu makatarisa takatarisa kudai avo yavo mhosva yanga iri yekutengesa ende havana kuramba wakabvuma hei chahanzi vachitaura kuti changa chakaita kuti vatengese uchi waingobvunza kuti makazviitirei vanenge vachapindura zvinonzwisika here nezisachanzwisisika vakaurayiwa takatarisa saka vanhu vese vatatu vamutaura vakaurayiwa makatarisa nehama dzavo dzanga dziripo ipapo dzinenge dziripo asi hapana zvavanoita so uyu wechitatu mata akapiswa nemapurasitiki kuvamwe vaviri ava kurohwa kusvikira wafa tichiri mukipi pano mumwe futi akaurayiwa pano padzinzi padanga redu romubaba vanhu vakaburiswa mukipi vachinzi yaikuno yaikuno akanga achida kubvuta uchinda hwekugadzikwa nemidzimu iye woita uchinda hwekutora nechirungu kutora hupinzura
akaurayiwa apa katozi mupadanga rangu apa vanhu takaburitswa mukipi hande ndokwatauya ndagariswa apa munhu akubvunzwa kuti wakazviiterei varohwa kusvikira ipapo haana kufa asi akabva angofa musiwe ipapo wakamusiya akaari mupenyu zvine zvairatidza kudzidzisa vanhu kuti musatengese tinodini tinouraya saka kana vachinge vafa hama dzainzi vanoti takurai munowiga mumwe airegerwa vanongoenda ka kuti mumutore maakutya motozokumbira kuti tiwige zvikunzi wigai kumbira kumakomrades wigai. Mashoko enyu ekupedzisira amai Mushayembe kuhama neshamwari vari kukuonai vamakagara navo panguva yehondo yechimurenga ndeyekuti chii vapenyu pazuva ranhasi? Inini mashoko angu ekupedzisira ndokungoti muhondo taingokurudzirwa kunzi pamberi nokubatana yaitibatana tiri kuona kuti vanhu tiri kutorwa hondo pari zvino tiri mune imwe hondo yekuti vanhu vari kuti zvinhu zvanetsa zvinhu zvakwira zvadii asi ukatarisa vanhu vari kuchingaira ndokubatana kwacho vari kushingaira zvitengesa vachidini nomunhu wega ari kumhanya neupenyu hwake kuti ndodini nemukona panzapa tine hukudza tinadzo tine mbudzi nechi ndokutoshingaira kwacho zvekuti tikada kuti nyika yedu haina mari takagara kana kuti hatina zvakati takagara hazvibatsiri saka vanhu vari kupiwa zvikoro vachidzidziswa vachidini kune mikando kune chii zviri kuitwa kuti vanhu chite varege kuita chi nhamo vavavarire kuti upenyu hunofanirwa kupfuurira mberi. Inini ndinongoti kuvanhu ngatirambe takabatana zvataingoudzwa muhondo imomo nanhasi tinofanira kuramba takabatana. Andiriya aya ndinotenda amai Mushayembe nenguva yamatipa pazuva ranhasi. Amen. There you heard it, the life of a former Rhodesian police officer. Kuoma kweupenyu kuti kuno kumusha uri kusapota magandanga. Kusosbury murume ari kuita basa pasi peutongi waSmith. Saka donation vaiunza sei baba yekunopa magandanga? Vanopa inini mari. Waipa inini mari kana wapa mari ndindobhadhara asi zita rinonyorwa ndiri murume wangu. Saka ore mubvunzo wangu wekupedzisira amai Mushayembe. Wakanga wakaoma sei kuve mukadzi wemupurisa aishanda kuhurumende yaSmith imimi kunokumba muchisapota magandanga evanhu vari kurwisana nekubasa kuri kushanda murume uyu? Inini ndakatoona kuti izvozvo zvitori nyore pano kuti tiomeserwe tese tichisapota uku. Ndakaona kuti zvinogona kana kutourayisa kana vabereki kana wangu kana wake asi inini ndikati iwe chitamba hako uku inini kuno une zviri kuitawo wangu akuitawo zvikiita wangu vamwe vaitonditi ngei muchirega kunogara kuharare kuna varume ndatayaba ndakaiti mborwawo hondo newangu tikutorwawo hondo newangu. Handiti iye haanambosvika here pakuti ndakuda kusiya basa iri ndidzoke kumusha ndibatana nevamwe? Inini ndaitomudaro kuti wadi usiya basa tiende hedu kunogara kuhondo asi aiti mani handizozivi kuti mwezi ngwani ndourayiwa ndingomira ndakadai iyo enda hako kupi inini kuno zvazvinenge zvazoita zvinochioneka ndozvaichizotaura mani ndahazvo kuti nditoti ndaakusiya basa ndiende ndinogona kusvika ndichingourayiwa. Handiti alright maita basa ayo mazvinzwira kubva kuna mai Mushayembe. Tiri kuno kuZumba. Thank you Elizabeth, our camera person and producer of this program, Frank Wesere. Keep watching and tell others about this program, The Forgotten Veterans. Munogona kunge muri kune imwe nzvimbo kwamuri mine shungu yekuti aiwa ndaona amai Mushayembe vachitaurawo nhoroondo yebasa nepavakafamba napo munguva yehondo yechimurenga. Neniwo ndoda kusiyawo nhoroondo yangu.
tibatei panhamba dziri kubuda pazasi apo. Kwezuva ranhasi kubva kuno kuZumba tinoti aiwa chisarai.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.